chairman weApostle for ED madzibaba Mose. Makorokoto ebaba Obey, baba Mapranga. Makorokoto munhu waMwari. Makorokoto neFord Ranger nyowani iyi. Mabasa enyu akanaka aonekwa nokushanda kwamakaita muchitsigira mutungamiri wenyika President ED Mnangagwa namai neZANU-PF. Tichitenda sei wiki neuchivhayo nechipo chavatipa ichi baba Obey murambe muchitumika murambe muchishanda nevakuru zvakanaka. Tinoda kutenda zvakanyanya sei wiki neu tinokutendai dai Mwari vakuitirai zvakanaka marangarira vaApostle for ED. Zuva ranhasi tiri kupembera tiri kufara zvikuru zvamaitira baba Obey. Baba Obey makuru